kiti mukaisa mukona ndo musa munoona kuti gava rinodambura musungo kamhuka kadiki strike but kana muda kuona kuti mhuka iri dangerous isei mukona mobata mabonza muchida kuirova. Zvakafanana nemhakure, mukakomberedza mhakure mukaona yasimudza musoro sudurukani, nekuti painoti fetu ipapapo panohwana ari kuenda kumakuva. Hatisi kuita semazita, kangoma karirise ndiko kaparuke, china manenzi achifambise chinomirira kuti mavara achaonekwe. Kaona denga rakudibira rambona hori moziva kuti chimvura mabwe chakuuya. Hanzi naMwari wedenga makaita zvose ndikaramba ndinyerere mukafunga takafanana, makaita zvose ndikaramba ndinyerere mukafunga takafanana, but ndichakutendeukirai kuhusu hwenyu ndiko kupondai nehasha dzangu dzose. Nekuti vanhu vazhinji munoziva Mwari werudo, Mwari wepeace, werunyararo, asi Jehovha wehondo chaiye havasati vamuona. Pozoita vamwe vakunamata vanhu vanoti the voice of God is the voice of the people is the voice of God. God is scarce, has no appeal. Hapana akaenda kudenga akanogara pamadara aMwari akanzwa Mwari achitaura. Hongu chimwe nachimwe chine nguva yake. Munogona kuita zvese zvamuri kuita izvi mugombonyikidza vanhu. NaFaro akambozviita, akapuwa matest aisvika 10 achiramba akaoma mboga. Asi nguva ichakwana, nguva ichakwana nekuti wega untaura tayo chitora engine ichi. There is nothing new under the sun. What we are seeing today happened before. When they are so comfortable in their dwelling, thinking kuti vakazviita vakazvigona, tragedy shall strike. Uyo anorarama nebakatwa achaparadzwa naro, akapinda neku achabudawo neku. Garai makazviziva izvo. 1930, after Land Apportionment Act, the Rhodesian government tried to raise tax. Vakatry to raise our revenue. Vakambonyikidza vanhu. Vakatanga kuvabhadharisa vaiti hard tax. Imba nemba yave nekadumba akamba kairaundi kaibhadhariswa hard tax. Kureva kuti kana wanga usina mari yekubhadhara hard tax iyoyo zvaitawo nani kuti usatovaka. Nekuti kana ukangovaka imba iraundi waitobhadhara hard tax. Kumbonyikidza vanhu kusvika vabatwa vanhu chibharo kuenda kunosenzera varungu zvechibharo chaizvo chaizvo kuti vakwanise kubhadhara hard tax munyika yekwavo. Ndo zvatava kuona zvakuitwa nevaroma, kuti imba nemba, imba iyoyo 400,000 iyo ngaibhadhare tax. Saka wato crime kuita imba muZimbabwe, yato mhosa kuita imba muZimbabwe. Vanhu vachiri kuchema izvozvo. Nemapurice ekuZimbabwe ari inflated yekuti nyange imba yekubudiriro inongonje 400,000. Wachinjiwo uri kubhadhara 10% pagore total yemba yako, which is $4,000. Which is actually $40,000. 10%, total value of 10% yemba yako, $40,000. Yato mhosa kuona imba muHarare. A Zimbabwean citizen. Vanhu vakumbunyikidzwa, vakubhadhariswa mutero kuti unemba, kumbunyikidzwa. Kuchera foundation ngapauye mainspector, kuisa slab ngapauye mainspector.
kutanga kurova mudhuri ngapauye mainspector, window level inspector, wasvika paroof inspector, vakurufa inspector, mari inenge ichingobhadharwa nechioko mhomwe nechioko mhomwe, vakati apa pakabhenda apa kusvika imba iyoyo ipere, mari yaunenge waburitsira mainspector inotokutengera 50 bag dzecement kumbunyikidza vanhu. Mwana weZimbabwe haana kusununguka kuona imba iyo zvino. Mwana weZimbabwe haana kusununguka kuvaka imba. Itori mhosva kutovaka imba muZimbabwe. Wapedza kuvaka imba yako wazvitsagira ukazvivakira, mvura hakuna, magetsi acho hapana, wozvidhonzera zvese izvozvo wobhadharwa mari kupenga. Wapedza woyo takakupai magetsi, takakupai mvura, iwe munhu wazviitira zvese from A to Z. Wotireka ndichere chibhorani, zinwa youya, matadza kundipa mvura, ndochicherawo chibhorani pamba pangu, makutoda pemindi yekuti ndakaisa chibhorani, asi makatadza kudeliva mvura, but ndafanira kubhadhara zinwa kuti ndaisa chibhorani pamba pangu, and ground water yese ndeyehurumende. Makatadza kundipa mvura, ndoisa generator pamba pangu nekuti makatadza kundipa magetsi, moti ndofanira kubhadhara kushandisa infrastructure. Infrastructure ndeyangu, ndakaita conduit piping dzangu, ndikaita house wiring yangu nemari yangu, mandakonekta generator rangu paDB rangu randakatenga nemari yangu. Mouya imi motaura kuti uri kushandisa infrastructure yezesa saka bhadhara. Kubhadhara chii? Witchcraft, broad day witchcraft. Mazuva anaya ane hutsinye, ane huturu unenge hwemhakure vana, wekuti mwana weZimbabwe ari kuzama nepaanogona kuti aite plani kuti ararame upenyu hwake, but unoona vanyuka nechimwe chikona. Matadza kundipa magetsi, ndoisa generator, mouya futi, ndoisa solar yangu, mouya futi. Muri kumbonyatsodei chamuri kunyatsoda kuvana veZimbabwe? Muri kuda hondo imimi, ndoya muri kutoda pafeya chaipo chaipo, nekuti kutaurirana nevanhu hamusi kukwanisa. Muri kuda kugara makatsika munhu konzi, munhu anobhadhara tollgate parodhi isipo, rodhi inofamba mumakomba yekuti inoita 60 kilometers uri kufamba musango, wabhadhara tollgate re$4. Wondibhadhara magetsi, hauyi magetsi acho, but bhiri rinongouya. Wondibhadhara mvura, mvura inouya kamwe chete pagore paChristmas, kungafadza Christmas, kamwe chete pagore, but unobhadhara mafixed charge emvura isingauye, wobhadhara refuse yemabhini asingakolektwe, wobhadhara water reticulation yemvura isingauye. You pay for all that. Mvura hakuna, but you still have to pay. Bhiri rinotouya wena remvura isipo, yemabhini asingatakurwe. When the blame city council haina mvura irinayo, mvura irikondelewa nezinwa. Magetsi, blame city council, magetsi anokondelewa nezanu nezesa. Wondibhadhara fixed charge yemagetsi asingauye, bhadhara fixed charge yemvura isingauye. Utsinye chaiwo chaiwo hwekupedzisira. Ezi moteera kumaruzevha uko, lendi yese ndeya president. What kind of satanism is that? Ndoina nji satanism yakuitwa. Lendi yese ndeya president. Lendi ina vanhu vakaifira iyi. Lendi ine makuva iyi. Honde amunotaura kuti makarwa ikaya, hamuna kurwa mega. Ana mbuya vedu vakakubikira sadza, ana sekuru vedu nemadzibaba vedu vachiuraya mbudzi uku, mombe dzakapera mumaruzevha uku, stapula ana mukoma kuti varwe hondo. Kodai makaisirwa poison makapera, but hazvina kuitwa izvozvo. Why? Nekuti mwana weZimbabwe akadecida kuti tikuda rusununguko, vanhu vese vakarwa, imi mairwa hondo dzepfuti, ruzhinji ruchirwa hondo dzesadza, hondo yemugoti, vanasisi vedu vachibatwa zvibharo uku nana mukoma, vana mukoma vedu vachiitiswa mijibha, vachitakuriswa mitoro nerema. But nhasi ndo paunoudwa kunzi takarwa hondo. Hamuna kurwa hondo imega, maibika sadza kupikwa, maibika sadza mini, makapedza huku dzedu mumaraino, makapedza mombe dzevanhu mumaraino. But nhasi unoda kubata vanhu kumeso kuti makarwa hondo. Kana makarwa hondo, takakupai mademobilization fund muna 1980 mukapukuta, vamwe venyu vakadzoka kapuwa mamwe muna 1987 mukapukuta, mukapuwa
50 kg muna 1997 $50,000 pamunhu mukapukuta. Right now mune lifetime pension yema veteran yamuri kudya. Varume pafea takakubhadharai imimi takakubhadharai. Hamuna right yekunga mutombotaura sacrifice yehondo because takakubhadharai. Tinochema hama dzedu dzakafira musango, tinochema hama dzedu dzakasara kudora uko, hama dzedu dzakasara kuchimoyo, tinadzo hama dzakasara kunyadzonya dzisina zvadzakawana, tisina compensation yakauya. Ndo vanhu vakarwa hondo ivavo, ndo vanhu vakafira nyika ivavo vasina chavakawana. Kwete mimi makapuwa mari takubhadharai, we paid you. Vanhu imimi takubhadharai, we don't owe you a damn cent. Hatina kana cent ratinokuowai because we paid you. Nanhasi tiri kungobhadhara land makatora mukadzinga mafamasi handiti mukapinza nzara munyika because makatora land zvisina kurongeka. Hatina kuti musatora land, munhu wese anoda land, but makaitora zvisina kurongeka. Makatora land pova haina chinhu, makatora ma50,000 pova haina chinhu, muri kutora mapension pamwedzi pova haina chinhu futi. But munoda kuti udzani makarwa hondo, muri masatanist. Hondo yamakarwa takakubhadharai varume, takakubhadharai, takakupai mademobilization uko. Mwana weZimbabwe ari kushupika, mugere mutefetefe. But munoda kubata vanhu kumeso kuti vakarwa hondo. Ko isusu hama dzedu dzakarwa hondo, ko mombe dzedu dzamakapedza maruzevha, ko huku dzedu, ko vana vamakatasaenda kuzvikoro, ko vana sisi vedu vamakarepa mukasiya vana vasina vana baba. Tinavo vana vasina madzibaba vatingatoziva baba vavo ndiani, onji ndikomuredi gaba rinocheka, baba vako vainzi komuredi gaba rinocheka, hamene kwavakangoenda. Monji komuredi mabhunu muchapera, ndo baba vako hamene kwavakangoenda. Vana ivava havana vana baba up to now, vakachengetwa nana mbuya vedu, masiya mabata na sisi vedu zvibharo imimi. But nhasi munoda kutiudza kuti makarwa hondo, yatakarwa ishoma, yatakarwa ishoma heredi. Ero muri kumpunyikidza vanhu, tax after tax, bhadhare chino, bhadhare chino. Pinda pabhodha pa, unosiya 3,600 kupinda munyika mako. The whole of Southern Africa, hakuna mtemo wakadaro. The whole of Southern Africa. Unodrive pinda muSwaziland umu, hauna mari yaunobhadhara, kungopinda mota chete nekubhadhara nekudhindisa gate pass rako. MuSouth Africa kungopinda mota nekudhindisa gate pass, but kwana same thing uchingoenda. But kupinda muZimbabwe is a crime. Uri mwana wemuZimbabwe itori mhosva. Dzoka munyika mako, pinda munyika mako is a crime. Onzwanzi nyika inowakwa nevana vayo, murimbwa vanhu imimi. Hamusi vane venyika imimi. Dai muri vene venyika maita hanya nevanhu, but munoziva kuti nguva yenyu yashoma, munoziva kuti penyu pasara pashoma, maakudyira kufa ndo zvasara. Kangoma kenyu kaakuririsa, muri kuziva kuti inguva chete, makaisa kiti mukona, makavharira makure mukona. Mutsangwa hako ka makadzinga, makadzingirira mutsangwa ka, makadzingirira kasvukuwere, makadzingirira muzembe, vese vavako ka makavadzingirira ka, mukati munosara muchiridza ngoma. Ridzai tione nedemo ngoma yenyu iyoyo. Taneta nekunyeperwa nevanhu vane mwoyo yakashindimara, vanhu vasina hanya neruzhinji, vanhu vanongofunga ivo nevana vavo, vanhu vasina basa nepofu yeZimbabwe, vanomira chinyepera pofu yavari kuda kuti ivavhotere. Gore rino kune nzara, regai muone, muone vakubuda vakutanga kunyepa ipapo. Satanist, munotanga kuda kunyebera kukota bhaibheri ye, munhu arara kwandunge uko, da kukota bhaibheri zenhema, munhu arara kwandunge usiku hwese uko, da kuti nyepera. Vanoroya vana, mbunyikidza vanhu, maelection chaiwo unobira shamelessly. Kushaya nyadzi kwacho shoka kunongokuradza kuti vanhu havana ganda kumeso, kushaya nyadzi kwekuti kana dai maida kubata vanhu kumeso chaiko. Ballot paper rinoyana 12 midnight, zvakamboitika kupi izvozvo? Ballot paper 12 midnight. Hatina control nezeki, but zeki yakazara vana veZanu pira.
vana vari kuenda kuzeka mazanu ega ega, vana vemachefu vakazara kuzeka. But muda kumubata vanhu kumeso unda pai pana 12 midnight nekuziya kuti hamuna legitimacy, vanhu havachakudei, ende munotoziziya kuti vanhu havakudei. People are sick and tired of Zanu PF. This basa rokuita ma-catch and release muchinyebera tasunga munhu muri kusiya mbavha dzakanuna. Vanenge vaida kuburitsa masikireti enyu moponda. Hapana chisingaperi. Zviri kupera izvi, zviri kupera tokuudzai. Nyange mukaita sei but zviri kupera chete. 2020 damusike muri kunyepa ini. Kunyepa. Yazoti 2030 ndenge ndichipo tokumamisa. Tokumamisa. Hamusi kuisika 2030 vanhu imimi. Garai makatozviziva.